dzadichele mabuja kumativi mana tauya nonhaudzo manhokodzo zuva rochigumino ribodzi mwedzi uno wandira nyasi tiri kutanda nonyaya inotirwadza nyaya yodombodzvipa redu raparira wanhu mushishi kureketa kuno kwaino kambani yojinding mine iri kuita zvokubisa wanhu vanosvika 50 mhuri kubva nzvimbo dzavagere pabodzipo yareketa iyo kuti zviri kureketiwa zvokuti yakagopa wanhu mari yokuamerica inosvika zviuru 2.5 basi kuti waende kowaka patsva misha yawo ndewe manyepo waribe kureketa kuti wakagoisa mari iko kuti wanhu waite zvokubva munzvimbo dzavageredzo kana kuti zvakadini asi ndizvo wareketa watiwo wari kutorwadziwa nezviri kureketiwa newanhu nokuti wanhu wanenge wari kuda kuti wainzi ndiwo wakanyangaritsa basi ticharamba tichiringa kuti zvichaperera kupi. ZEC wagoburitsa masoko nyasi asekesa wanhu asi achirwadzapo kare padandemutande wachireketa iwo kuti wari kukumbiraba ruregerero nozvawakaita zvokurambidza wanhu kuti waite kuenda kunyoresa kuvhota. Ipapa wagotoreketa kuti wachaita zvokuti wanhu waite bau kana kuti waite zvimwe zvinhu zvatorwadza mabi yangu wanhu vese wadoko wari kundoti kohoko naye goita muyembe wakadari zvakatooma mabi yangu. Hurumende kwai chakapfikira wamwe vochidiki wanosvika wanhu chaiwo wanosanganisira tafadzwa mufunde Colin Pyson Rakesh Marufu Tinashe Bwanaisa Farai Chidziwa nokudako nyaya yokuita zvokuratidzira zuva rochi30 noribodzi mwedzi wachikunguru ogore rapera. Nyaya ibodziyo ndo yange yasungirwa Jacob Ngarivume pabodzipo namakomborero hariziwishe idi zvakatooma taakuringira kuti wanhu wagobuditsiwe. Tiri mumajeremo kwaino anochengeta wanhu vari mumajere wawapa imwe unifomu itsva kureketa kuno warume wapuhwa unifomu yoorenji apa wawana mai wakapuhwa unifomu yopingi watiwo wari kuita izvi kuti zvigoita kuti wafanane nevamwe wanhu wese wopasi rese idi zvakatooma mabi yangu unosaya kuti pazvinhu zvese ndizvo zverege zvanga zvakakosha chere kana kuti heno zvimwe zvanga zviripo ticharamba tichiringa zvinoperera. Ipo pamajerepo pakare kwai kuno nyaya iri kumatarodzi mhosva yakaendesiwa mwedzi wachikumi wogore ra2017 nomagweta anoita kodzero dzewanhu woZimbabwe Lawyers for Human Rights wakamirira wanhu wari mumajere wachiti warikuda kupuwawo mvumo yekuti waite zvokuvhota kurambidziwa kuvhota zvinoita wamwe. Ipapa nyaya iyi kwai chagonzwika nomutongi mudare guru munyika zuva rochi25 mwedzi uno wandira gore rino ticharamba takaringa iko inenge ichienda kuti ichaperera papi. Kambani yozesa yagoreketayo kuti wanhu wachatoimboita mazuva akawanditsa wachidzimiwa magetsi zvakanyanya nokuda kwokuti kukaribha kwakutanda kunhadziwa dhamu chidziro chodhamu kuti chireke kugofa. Aiwa tinozvitenda kuti wari kunhadzirawo chidziro chodhamu heno mabi yangu kuti mamanhadzirira chere kuti magetsi agoramba achindoenda nokuyenda pakaita kunyangariwa idi tinodoriboya bazororo nonyaya yekuendesiwa kwemagetsi iyi. Kwai nyaya yaJeffrey Moyo uyo akasungirwa kuti kwai agopa vamwe wanhu wanakadzitape wakabva kunze kwenyika zvinhu zvokuti wasenze munyika izvo zviri zvomanyepo kwai yatanda nyasi tichagokunyepai kuti zvinenge zvichipera sei painenge iri kuenderera mberi nyaya yacho. Taboya masoko okuti kwai bato reMDC T awamonzora ratotadza kuti riboye wamwe wanhu wari kuda kupinda kuenda koita wamiriri wedare reparamende musarudzo dziri kuuya dzakareketiwa naMhanduwe kwai nzvimbo dziri kuMidlands pabodzipo nokumatebelere ndiyo dzauru dziri kutosaya wanhu kuti wapinde pazvigaropo idi zvakatoita kuoma ukaona zvadari heno mabi yangu kuti zvichapera mushechere.
ZEC yagobuditsawo pokare kuti ine sarudzo dzaichaita dzomakhanzura akabisiwa nowakuru womapato pabodzi pono wamwe wakange watopfa. Kwai zvichaitiwa musi mubodziwo uri kuitiwa sarudzo dzoma-MP, dzimwe nzvimbo dzacho dziri muHarare, dzimwe dziri kuMidlands. Tichagoramba tichiringa kuti zvinotekaira sei. Pane wamwe wanoita zvokuongorora ubasa hwatungamiri wemabhengi enyika pasi rese wagotibuditsa inonzi Central Bank Report Card, iyo yaita kuti wamangunja wanzi ndiwo wamwe wanhu wasunga muhwe panyaya yokusaita basa zvino. Idi zvakatooma kunyadzisa kwazvo. Aiwa toshaya kuti kohokona warumewa, dai wari wamwe aiwa waindorisiya basaro wosiyira wamwe wanozvikona. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. Nyika yeSouth Africa yagoti iyo yakureka zvayaisiita zvokubuditsa kuti zvabuda musarudzo dzowapwere wanenge wanyora bvunzo dzawo zvinenge zviri papi. Izvi zviri kuitirwa nonyaya yomutemo mutsva wakauya munyowani unorambidza wanhu kuti wabuditse pese pese zvinhu zvinoreketa newanhu walibe kupiwa mvumo wePOPI Act. Aiwa tinoramba tichiwatenda nokutetekera mutemo wawo wanenge waisa kudari. Rwanda neMozambique kwai zvanyorana chibvumirano chokuti chiri kubvumidza kuti mauto oRwanda arambe ari kuMozambique. Kwai mauto oRwanda ari kuramba ari kuMozambique, asi oSADC palibe ari kuziva kuti zviri kumbotekaira sei. Iyo SADC yo kwai ichagoita kamusangano kochimbi makuno yano kuti vagorekete nezvonyaya yeMozambique iyi. Heno mabi angu kuti kune chabuda chere. Ipapa tiri kutoona kuti Rwanda inenge iri kutoita zvinenge zvakatonyanya kuzviri kudiwa noMozambique pane wamwe wawo woSADC Kudare guru rokuUganda kwai kuno mumwe anonzi Kakwenza anzi anga ari kupuwa mhosva ikweyo, asi ari kuboyeka kuti aripi hurumende wakamusungawo walibe kumubuditsa. Ipapa dare guru iri ragotoreketa kutoti wamuunze kudare zuva rochimangwana. Tichagoringa kuti wanenge wachizvikona chere kana kuti wanenge wari kumuita heno iko zvinozikana naniko mabi angu. Wapwere wakanyora bvunzo dzoCambridge dzoA-level wakutora mariza zvabuda musarudzozvo. Aiwa tinowati makorokoto. Ipapa tangati kutonyepana newamwe kuti kunyange wanenge waribe kupasa zvamaida, itai kuti wapwere waende koita mabasa akaita so kunadzira mapombi pabodzi pono kunadzira dzimotika, mabasa anoita zvokuseenzesa manja. Iwaya mabasa aiwa akudiwa pasi rese zvokuti wanobva wandopfumvura kabodzi nokabodzi. Kwai kuno mumwe murume kuAmerica agopuwa moyo mutsva. Moyo wache wanga wanetsa, apuwa moyo ngori kuseenzesiwa panguruwe, asi wakanhadziwa nomuchina yechimanjimanji kuti uite zviri nani kuseenza pamunhu. Ticharamba tichigoringa kuti achararama kusvikira poi. Aiwa tinozvitenda izvi. Munyaya yegumisira yanyasi, Maya Angelo kwaya kutanda kupinda pamari yosimbi iri kuAmerica. Aiwa tinozvitenda tichiti apa ita ndiye munhu wokutanda, munhu mutema kuti aburike pamari. Aiwa zvakanaka izvi dai zvatoenderera mberi. Takadaro zvedu nomufaro iwoyo togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.